Shadi. Come, which you could get it up. Which you could get it up. Do Paraganagash. I represent me some sitting room. Mamma soon about trade. Carrying them sitting room. Why? Okay, guys, it's time to take on, time to take on, time to take on, time to take on. Come on, this way, I'm going to bed. Guys, time to take on, I'm going to shake up and I'm going to get one. Guys, this is okay, this right. Oh, you're going to school? Ah, thank you very much. That means I don't have to wake up early in the morning and take you to school. Your daddy will take you to school, not me. Thank you. Thank you. He's a lifesaver. Tell him that. Right, guys. Tapa 426 and 820 and 820 and 820 and 820 and 820. Tapa 426, 432. $432. Ichatapira. Ichatapira. Hansi Sis Melly ndimbire webede. Nulugo na kuimba ereni na iwe lisi. Nulugo na kuimba ereni na iwe lisi. Nulugo na kuimba ereni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Lizzie. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Sis Lizzie? How old are you now? Hip hip hooray! Hip hip hooray! Ati gonna keep. They don't come out any party. I don't know jivas. I don't know chito jiva. They mama to do party team. Can she gocha? Oh, don't know that zoku. Ikona. Right, so I'm going to tell people, guys. Manyana takanga kuzaya nitika. Muswa 5 June, guys. Muswa 5 June. I was invited kwa ambassador. Kwa ambassador ku jobe kuko. Kwa ambassador tinenge chiri ku Beachwood Hotel antika muswa 5 June. Kwa ambassador tinenge chikwiza mapendekete na ambassador Zimbabwe mu SA antimaona kwa ambassador kwa bahamandishe tinenge chiri koko anti ladies breakfast and aspanning bachitwa matalks spanning my different speakers and ngaripo antika. But also you guys are welcome. If you want to join, come to me. I'll give you the link. Rekupinda antika pane fee. You know, it's just nice to mix and mingle with other people. Antika networking is very important. Inini so sandika sasisibe
vanoenda vachenda kunokurepresenta imi madiaries and ini ndiri guest speaker ipapo ini ndiri guest speaker ipapo handitika so inchandikuchano chekuti imi madiaries let's go together handiti pane certain fear unobvisawo handitika kana uchida kunge urimo mukati mevamwe it's okay to network especially vane mabusinesses avo ndo time yekuti unopinda uchionawo mahigh and mighty people anenge ari kumatop chata evanhu vanenge varimo vamwe vacho havaoneki kumafacebook ndipo vanenge uchivaonawo uchitaura navo makadii saka makazvitanga sei makadidi uchikudzawo business yako you never know mangwana munokwanisa kudii kuzoita business pamwe chete andimoona munokonzera business pamwe chete. So if you are there also musi wa5 June aroda kuti joina andika ku Beachwood hotel ku Joburg andika please just get in touch with me ndokupa link andika kana kuti number yemunhu unotaura naye andika so that you pay your monies tosangana ikoko andika tichieva breakfast andika tichimhorosana naambassador tichitaura zvinenge zvichitaurika tichidaro andika isusu hedu vamwe we cold kunoita chi zve talking zvokutaurisa kwedu kwatongoita izvi zvinobhadhara nemunoziya kungonotaura uchingonotaurisa zvinobhadhara handitika. So please guys Patricia Nyambu, yes, I can see the numbers from my side as well. But this is a business opportunity. Attention kupresenta nyaya dzakanaka chose. But panenge paita mukano kutudzo vamwe kuti mu network. Let us talk munyaya dziripo atitisi. Tinenge tiripo tinopinda munyaya. Saka guys, uyai mujoine, uyai mupinde tiende kudi kunosangana nevamwe tichionesana kuti zviri kufamba sei tichiita sei anditimaona tichitamba nevamwe tichidzidzawo business tichiona kuti mwakura kusvika papi vakatanga use tichiinspirana tiri ikoko handiti please get hold of me ndokupa number then you call you book andika tosangana ikoko tapedza tichigoma pictures tichinakirwa tichifara tiri semadiaries nevamwe vanenge varipo vakawanda andi I saw makeup artist and this she's a top makeup artist from Joburg ari muzimba. She's also there ndamuona ari pa list yenigikiri yema guest speakers. She's gonna be there also. I saw Zuva Havani, she's gonna be there andika. So guys kunenge kuchadi kuchato fire kuchanakidza itai kuti mtuwane kuendawo handika ndindoga zve guys. So mungoda kuti Sis Melly wenyu vaende voga imurga kundijoina toendawo zvetose handitika katoenda tose katonodi tonofarawo tiri ikoko handitika. So please musazokangana right regai tibve tangopinda munyaya yedu yesu ranhasi tiwane kutanga nenyaya tinzwe zvepano pano kuna ngoma kurira zvonakidza musaseke imadiaries ndokukuzivaika kuseka ndokwenyu munokuda fani. Hesi mainini Emma murisei mushe kanjani right tave pachirongwa manje tatichimbori neimwe yekutanga enda kudza tichange tine imwe yekutanga muzopinda pane yechipiri right mainini Emma tave pano pamhepo chinyaya ndei nyazotitsanangurira yubva pakutanga hatina hindu kwatinomanyira tiri pano tiudzei kuti zviri kufamba sei. Mirai musati madaro uyu pane anyora zveaccommodation Mona Lisa. Please Mona Lisa, can you please get in touch with me kuinbox because ndotodawo yangu room asi handibhadhari anoziva kuti Sis Melly avabhadhari undibatawo kuinbox ndotodawo yangu room because breakfast inotanga na8 nizvokuzomuka na6 ndibva kuno kana na5 netraffic ndogona kunonoka saka kuvatirako zviri nani saka please ndibate kuinbox tiwane kudi kutaurirana kuti neniwo todawo room ipapa handisi kuti kune vamwe vachabva kurasembeka vanodawo here room kana variko tingoya takwanda kuti tingobhuka maroom edu zvakangowandawo tingodiwo tingowana pekuvata right mainini handei tinzwe kuti zviri kuhanzi how much is it. I'm not sure Lynn how much it is. Ndoda tozivawo kuti mari ndoda tozivawo tembi tiri kuenda futika uko Lynn tiri kuenda here uko saka ngatinzwe kuti mari so that kana tichiinda tonobhuka ipapa torora then tongonga makuseni tichigeza tichipfeka tichiinda plus tinoda munhu anoita makeup anoita makeup guys muri marengo makeup artist hanzi navhila ndorara nemi uya toraratisa hazvina kushata uya toraratise no problem tinoraratisa hapana chakamboshata right. Chitaurai mainini nyaya tasvika panapa inyaya ndei tanga ine nyaya tinzwe. Alright. Nyaya yangu yakamira so handisi kutaura kwakatangira nyaya cheko ndichatangira pamunhu wandine issue naye akatangira nyaya yandine issue munhu wandine issue naye zvakaitika ndezvekuti one day ndakareceive missed call in my phone ndozama kuda kufona back
ndafuna bheki pesa yapakabva paderwa nemukadzi nobva ndatomuti ndimandibhipa chichi tinozivana here sekuti ini ndinomboita zvekutengesa tengesa saka paakatonditi ndogara kudhobheki ndakatokunzira one of my custom then musikana akambva anditi aiwa ini ndimandibhipa nobva ndatomusendera mascreenshots ekuti iye ndiye aitita andibhipa twice then zvadaro musikana nobva tangokata because pamba asina maiziya munhu ndomba azoya kuwhatsapp kwangu ndomba uya kuwhatsapp zvikanzi aiwa ndimandibhipa ndikati ndomba ndatomusendera futi mascreenshot aya ndomba azonditi mati munogara kudebheni ndikati ndogara ikoko kune murume wangu arikuita ari kurwara chichi ndikati murume wenyu ari kurwara zvapinda papi nini nekufonera inini zvikanzi murume wangu anonzi nini inini maonero angu ndekuti munhu aiziva kuti inini ndini ani but anga asingadi kutaura for that time kuti inini ndini ani so ndakabva ndatomubvunza kuti murume wenyu wacho kana anombonzani ndomba andiudza murume wake zita rake murume wake zita rake raakataura murume wakowo ndaiziva wini murume wakowo right murume wangu inini ndomba ndatotora ndikati alright saka paaudio yandakupa ndo pane audio yandaimutepa achitaura achiti ndakauya ikoko ndikasikotorara kumba kwake musi weeaster inini papa ndotomboningara bosi ndaida kunzwa saka ndakaramba ndibvunza makwesheni ndikatomubvunza 3 times zvese zveshuwa makauya kumboukuye ndakauya ndikati kose musina kuona inini kana kuona sister yangu kana kuona someone zvika ndakauya huri usiku of which for that time I believe kuti pamwe zveshuwa akauya inini ndisipo pamwe zvinogona kuitika wanga usipo pane pawakamboenda here time yeeaster ndisipo wakanga usipo right paeaster wanga usipo ini ndakanga ndisipo so ndakatomubhiliva kuti maybe she's right pamwe akauya zveshuwa because ipapo pachina akambva toroti mumba mune chakati nechakati nechakati zvinove zviri mumba mako zvimwe zvinhu zvaaitaura zvachona saka ndomba ndangoti alright iribo saka ini ndakabva ndatora messages aya ndemutepa aya ndomba ndasendera hanzvadzi yemurume ndichiti kuite rogo okay hold on Emma hold on okay vanhu vari kuti kwai hatinyatsotsatira dei atanga kukutangira alright mirai ndipe narration yenyaya yamanzwira ndakaita pachidimbu chenyaya kuti munyatsobata pane nyaya Emma uyu wakasanganawo nomurume wake handitika iye uyu asangana nemurume wakewo semunhuwo anga ariwo single ndobva vatanga kudiwo ndokutaura ndotanga kudanana vachidanana kudaro ndobva vatanga kutodii mukomana murume atobva kwanga achigara nobva yakaita move on nani naEmma mbama Emma anoona saka vachigara kudaro vakatogara nguva yakareba vakatomboita kunesana kwavakatomboita naEmma uyu anomaona Emma akatoya kwandiri akati Sis Melly can you please intervene panyaya yangu nemurume uyu anomaona ini ndikamuti aiwa murume wachona akabva ati imbondipai time kusvikira papo because pane zvataida kuti adzose murume wachona zvaanga atora zvisiri zvake ndobva ati chindipai time nyaya imbomirai kudi kufamba naye muchiitaura then ndikwanise kuzoita zvatawirirana nani naEmma because Emmawo panguva yachena iyoyo Emma anga kuti nandichadichi murume uyu haanga akuramba murume uya handiti asi pane zvinhu zvanga zvatogwa nemurume uyu mari yanga yatogwa nemurume uyu yakati wandei saka Emma ichizosa mari yangu ubude uinde hako handiti mazviona saka ndobada kudzosa mari yemunhu yawakatora murudoma iwe wakapiwa uchinzi uri kukweretwa hauna kupiwa mukudanana ndopa akati chimbomirai kuti mufambe nenyaya iyi then ndiunganidze mari yacho ndimupe ikatopiwa date kuti musi wakati ndenge ndamupa mari so according to Emma zvaazondiudza date riya parakasvika murume uyu haana kukwanisa kupa Emma mari because murume uyu anga akurwara handimaona as we speak right now munhu akatoadmitwa ari kuchipatara handimazviona saka haanazokwanisa kupa Emma mari sa Emma still semunhu wake handimaona wanga achigara nenguva yese and akatombozese unozomboisa kamweya wemari pasaidi ndobva taka kudi kumhanya kuita nemunhu kuchipatara kudi zvese zviri kuitika ikokoko ndiye ari kudi ari incharge Emma ndiye ane zvese ndiye ari kutenga mabhanana ndiye ari kukwira lift achindako everyday achinoona munhu achidi achiwacha achinotora dzasviba dziye achidini and ndiye mukadzi wani womunhu wacho waanogara naye ikokoko izvozvi kwabva kwazoitawo vadi avazobudikirawo mupicture right ndobva zvaita sei paya ndomva
ndasendera mavoice because ipapo ndakatobhoikana kuti inini ndiri kuzama nepandogona because ipapo pandakatoendesa munhu clinic ndakatomhanya kuti munhu aonekwe nemaspecialist ndichiti munhu ndikamusenda because ndopainetsana inini naye ndichiti aiwa regai aite muvoni abude niite muvoni saka ndakati ndikamusenda ndikaenda akaenda kuzimbabwe hakuna treatment yakakwana munhu anonofa kana kuita something rege ndingomira ndisave life saka musikana uyo akazobudikira wachinditi murume wangu nditone mwana naye ini ndogara kuno kudhobhe ikoko akauya nebasa saka zvaakauya nebasa ende inini pekutanga murume uyo haana kuya achibva kudhobheki akauya achibva ndakatomutora kubva kucape town asingatoende kubasa ndikatomuchengeta kusvika ndamugadzirisira mapapers ekuti aende kubasa everyday ndomva musikana uyo yati ndine mwana chichichi saka ndaitepa zvese ndomva ndangosenda maaudio aya andaimutepa kune hanzvadzi yemurume ine hanzvadzi yemurume ndomva vanetsanawo ndomva vatukanawo pane maaudio anga ari pazasi ndifunga mamanzi vatukana ikoko pakazointerfere vamwe vanhu vakazi ndevakubudikira vachisenda mameseji vachituka pane mumwe akazoti iwe mukadzi wemunhu yeyeye iwe woda kushamisira zinani basa rese ndikauye ikokoko uchiona zvandichaita ende kumba kwako ikoko kwakubvawa kwedu something like that ndoma ndatichi it's all right ina ndakubloka musikana uyu musikana ndiye akamba andibloka inini because inini ipapo china ndakatadza kuzvikontrora then ndakamba ndabvunza murume kuti ari kuya here kuzokutora sematauriro akaita achitaura kuti ndakudza hama dzake tiri kuya kuzomutora kubva ikokoko kuti auye kwandiri kuno kune property chichi ofuchi property yachona yavaigara vachitaurira iyoyo its my property ndomva ndasiyana nazvo ndonga musikana akatuka kusvika paanodira ndomva ndasiyana nazvo one day murume atorimo imomo ndomba nditi aiwa kuti uone kuti munhu ndakangodanana naye zvemusikanzwawo kuona mbaiona bhozi ndaita mavhidhiyo fonaye kuda kuti umubvunze kuti akauya kumba zveshuwa here musikana anozombodaira maquestions yaakatanga kutopopotawo iyi ndomba ndatanga kupopoterawo chinhu ndakatoti ndimugumbukire ndechekuti one akataura zvaataura iti naanoziva kuti ndiri kumurekodha ainyepa achinyepa udaro akamboenda kuna tete wangu ndobva anotaura futi zvekunyepa ataura zvekunyepa pependu pandakatoona kuti munhu ndiri kudhila naye ka anenge munhu iyoyo asinonyatsoitapo saka nhau iripo ndeyekuti musikana akazoramba achingoti pane memeseji yakasenda handine foni yemunhu meseji ichinzi uri kuita basa rekuchengetwa nechembere munhu uri kugara naye chembere chichi so even today asenda futi mameseji ekuti I know kuti munhu uri kugara murume mwana mudikisa kwauri saka pane ameno maissues avaitaurirana vachiita kunge vaitaura nezvangu here something like that murume azviramba zvavo okay murume ari kuzviramba ari kutaura kuti type yemunhu uri kudhila nayo type yemahuraya yatori dangerous ichi ari kungotsvaga kuda kungobhowa munhu chichichi but ofucha hangu kumurume inini ndoda kuzama kumuita kuti ave asanyanyeta stress kuitira kuti arikave nekukasimidza saka ndinotombopinza kana achinge arikavha apa vari kuti vane mwana vesikava kana arikavha uri kumindisa kumunhu iyeye mukadzi uyu kana achinge arikavha manje zvemwana manje musikana paakazotaura natete vangu inini akamba azviramba kuti vane mwana ende ofu chochona manzwiro andakatoita ndeyekuti musikana uyu akadanana nemurume achigara mumba mangu saka ipapo manje pandakati zvekuti inini hangu munoziya nyaya dzatikambotaura kumashure izvi zvakazongoitika kungonyukira but pathat time takange tataura kuti munhu ngaachibuda akaite se asi ene ndaitoti handisi kuda 100% yese mari yandakakupa ndiri kuda even 50% chete then the rest yachona wongoti wakangobhenefitawo ende pane dzimwe mari dzese dzekuti wakaidyira kana kuti muchikafu kana kuti wakaita sei imari yekutoti unopa munhu iri mari yakatowanda ida kuita something animazvona apaone kurwara ndakamba ndaona kuti handigarame ndichimuti mari iye ndiye ngaachuze zvaanoda pakutuza zvaanoda pepesi simeli ndezvekuti inini ndiri bhizi ndinenge ndichimhanya ndichinoona munhu ita cc handizi iye munhu one kusaidi ukoko iye anoti akakwita zvese zvekutaura navo izvi but vasikana vachona they always come vachistressa inini nemashoko neeverything
zvekuti inini chichandoda kunzwa ndechekuti kana zveshuwa vane mwana vese sekutaura kwari kutoti murume wakewo hazvigoni here kuti atore kwachona murume wake. Aiwa ndozvatichada kuti handichada mari iyeye, handichaida mari, handichaida everything, handina chinhu chandiri kuda. Ngachingotora munhu wake aindi nezvangu nezvaanenge achida ndogona kumupa futi. Alright, kungoti munhu aite chete. Handichada zvekuramba ndichinzwa mashoko like kuti vanhu vapote vachifamba kutaura kuti I know everything. Iwo richembere. I think it's better because mimi mune makore angu inini. Makore angu achona mumba mataura, then murume wachona ndichakupai nhamba dzake. Ndichakuudzai kana achinge ari kutaura pafoni kuti anotaura nemi irini. Then ndoda kuti imi motaura nemurume zvese nemukadzi. Mukadzi taura naye edu nhasi. Then vonzwanana vari two, inini ndisipo. Alright. Alright. Saka iwo ukora kana murume akati ndoda iwe todii? Handichaziva manje ipapa. Murume nokuti anogona kuzosvika kuti kune mukadzi yeye usenanira ndikudi handitokuzi kune mukadzi yeye ndoda iye uchu emawa ndogara naye. Zvakaitika ndezvekuti ndakatomboisa pakovese ndichibvunza murume about mukadzi iyeye. Murume akazviramba akati munhu ndakangodanana naye pasocial media takasangana paFacebook ende zvazvo zvemusikanzwa bhozi ungosipo pandiziyeyo pamba. Saka ndeingoitawo zvemusikanzwa bhozi ukabva kubasa unosvomhanya kubhizinesi rako, ukabva kubhizinesi rako wakumhanya kunohodha. Saka nasina munhu wokutaura naye ndaida kungozamawo malake ekutaura. But ezi mukadzi pane pamwe pekuti unenge usingatarisire kuti munozoti pane chinonzi trust ikerekana isisipo. Zvinonetsa kuti ndikudze kuti ndichiri kumuda kana kuti zvinotonetsa because handidi kuti everyday ndigare ndichimuataka nenyaya yakaitika kudhara, everyday ndichimuataka nenyaya yakaitika kudhara. Ndizvozvo. Alright. Hapana chakaipa, regai tinzwe. Ndoplay yangu audio dzake kadzanga achitaura musikana. Timbonyatsokumuna. Asi zvemimi muri mukadzi zvina you know the best kuti murume unyanyatsarwara nechezvezvo. Mira ndikurete kuspeak. Tinyatsokubika zvakanaka, vanhu vanyatsonzwa zvakanaka. Vanonetsawo izvo uchadowana kuti munhu uyu asitori kana mukadzi wake uyu ungori girlfriend. Uchadowana kudaro izvo zvingamutonesana, anenge achitoda kungotokuhloveserawo zvake. Apa munhu akutozvigwarigwa ake ari muchipatara. Ndoshava zvinofamba sei? Batari sei mwana zvake? Inini makatoshanya kumba kwatinashe paEaster pa. Mukatopinda pamake mama kaita sei? Kuti ndizive kuti makasikorara mumbomwire mune ningirini ine matiles ningirini. Aiwa hapana serious. Aiwa kana mamune wardrobe white. Makatosvika mukasikorara imomo. Koningirini vake vakati chi landlord vake makavaona mukadzi akaita sei? Because inini mukadzi yedu sister yangu tinashanogara pamba pedu saka ndoda kunyatsonzwisisa kuti makauya here zveshuwa sei musina kuona inini. All right.
But Emma, uri kuona kuti mukadzi uyu ari kutaura murume uyu anonyepawo. Toda kutobata kwese, toda kutoita chikuonesa munin'ina. Murume uyu anonyepawo cho. Kuti hanzi ndakanyenga munhu ndikataura naye nguva yanga asipo. Nguva yaari kutaura ndeye-Easter kai. Pawakangoenda kunohodha anditi anga asipo. Uri kunzwa kuti munhu yaari kuti chii? Murume uyu haana kutanga kurwara nguva ye-Easter. Akatanga kurwara manje apa. Paenda kuchipatara. Uri kunzwa kuti mukadzi uyu ari kuti chii? Ari kuti akandiudza kuti ndaenda kunoitwa matest ndikabatwa TB and of which is true. Iwe kuzviziva and this happened after Easter. So murume uyu anga achiramba achitaura nemukadzi uyu. Gasataura kuti hanzi zvinhu zvekufacebook ndakamunyenga ndikangosiyana naye zvinhu zvekufacebook zvakazvi zvekungotamba because iwe wanga usipo. Anonyepa. Andiwaona because apana tomubatawo even inda tomubatawo. Ndoda kuti ndikondoza kuti unogona uchida munhu wako pandoda kuti ndikuonese pawe panenge usina kuona. Uyu mukadzi yataura chokwadi akazviziva sei kuti uyu munhu aenda kunobatwa TB. Akazviziva sei? Nyaya ndeyekuti mukadzi uyu azonifonera akatanga kunifonera musi wakarwara ndokunga 2 to 3 days munhu ndanomuendesa kuclinic ndini. Saka zvekuziva kuti matest akazviudzwa sekuti vanhu vakabvira kumashure kwesoko vachitaura nyaya yakazoputika munhu akuclinic kuti azotaura neni. Handizo nhamba dzangu akadziwana kupota azotaura neni. But ndozvandiri kuti mukadzi uyuyu akazviziva sei chaizvo kuti munhu akanobatwa TB. Vaitaurirana vese. Anditoona. Saka asi murume uyu akakunyepera iwewe. Saka ari kutenda kuti wakaita basa ukaendesa munhu kuclinic. Anditi wazviona. Saka murume anyepawo apa kuti kwanzi munhu wekufacebook pawakaisa vapiri weko ndakangotaura naye pafacebook kuzvanga usipo ndaida kungana nondiwaraidza anyepa apa murume. Handeni nyaya tichamubata. Anyepa. Apa munotozikanwa nehanzvadzi dzatinashe nechichi. Ivo hanzvadzi ina mumbotaura nadzo nemunin'ina wachona kuti ari kurwara. Alright, saka mukauya muchoita sei nezvinhu because mumwedzi wako kwana kamwe. Oenda kupi? Imunogara Jovic nechekupiwa zvo. Omati ku Camden, something like that. But akakudze kuti zvinhu zvachina ndezvake here kana kuti hanzi ndezvani iye iti ndezvani ndozvaakataura. Okay. Imwe motoita moya weekend because nhasi anogona kuburitswa saka akaburitswa anenge asina kunyatsoenda because TB anozoti tine vana pamakasvika makaona tu vanhu makasvika nguva imanheru masikati nguva zvenguvai ndo mazobuda zvenguvai but pamakauya ipapo paEaster anga asingarwari here but airatidza kuti munhu ari kurwara.
ndipewo kanamba dzababa watinashe ndimbotaura navo ndivazivise kuti ndakazoendesawo munhu kukliniki at least ndinofanira kupiwo kamabhills angu andakabhadhara mamwe aripo andiri kutanga tinashe mari yangu yese yaanayo its worth more than 15,000 ndine mari yandakamukweretesa achitanga kubva ikokoko kuti auye kuzotora mapepers kutsvaga basa kuita sei sei. Tinashendoziyana naye zvisingaite because takadzidza kusemuchikoro tirive kumusha kumwe chete. I know family yavo pavanogara kumusha everything. So hapana paungasiye mwana wokumusha kwenye achitambura, you know that. Muno muSouth Africa tinokubatsirana and it's not Tinashe ega undatanga kuhelpa in my life. I help a lot of people. 15,000. 2,000. Yeah, nacho. Iwo watakapfuura iwewe. Mwedzi wakadarika yakakutumira iyi mari ini. Because ini pandakamubvunza mari yangu akati atumira mwana ndozvaakangotaura. Saka anozondipa mwedzi unoyo ashanda. Indo message yotanga ndakataura nemusikana Sis Melly. Tide kune mamai. Saka tida kuzofonera musikana wacho. Ndazvinzwa zvawataura. Inini hangu handisi munhu ane speed or anything. But the conversation yese yamataura, munhu iye anditumira that conversation. Right, wavhiringa marriage yevanhu handiti right. It's okay. It's fine. But are you going to do zvinhu zvese zvaataura? Are you going to take care of Tinashe kana asagare nemukadzi wake? Are you going to contact ana baba vaTinashe wambositaurira nababa? Tinashe ana baba, iwe hatina baba. Wazvinzwa? I'm pissed off nezvamai ndichinzwa uchitaura. Tinashe ana baba, wazvinzwa? Kare ndiri grade 4 ini. Baba wangositaura ndi baba vapi? If you uchida respect from other, you have to respect your boundaries. You have to know what to say and when to say it. Azvina basa tinashanga nemukadzi kana utanga asina kana utachi. Why are you provoking that lady? She did a lot for Tinashe and you were there. Kutaura kuti mune mwana naTinashe, kutaura kuti makadanana muna January. Why are you doing that if you care for Tinashe? Hauna basa naTinashe, wazvinzwa? Hauna basa naTinashe. Mimi Tinashe kana afunga kuda kunyatsoti andibvunze ane musikana kana mukadzi anotanga kuudza inini for your own information haasati andiudza nezvako. Meaning kuti you are nothing to Tinashe. Honestly, I don't know. Zvamai muchava kuti muchazoya kuzotora Tinashe said okay, do it. Zvandibowa. Chakuda kupera Patricia. Ava vari kutaura ndinhingirikiri kapa. Does that make you feel special? Where's my save? Alright, get me content. Varume vese vane maflaws eshamwari, but it doesn't mean kuti one of its flaws should be. Oh, ava ndisisi vaTinashe handiti? Vari kutaura nemusikana uyu handiti? Alright. Shaka, respect yourself and respect others. Respect me. Kana wafunga ku blah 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 about vanhu, please don't blah blah about me. I hate it. If usingazivi maqualities angu or Tinashe asina mbokudza nezvangu, I am the worst person in the family. And I'm the last person that you want to piss off. Usatomborako. Please don't. Kana maita mafight yenyu kurwira murume nemunhu, just do them. Don't include my family.
don't you get? Alright, abantu vatitita vanzwa rikatinde kuna sisi vemusikana. Right, nyaya yakakura ndeyekuti ndanzwa maaudio enyu muchituka sister vangu about Tinashe. Musablame sister wangu, handiti blame hama yako nehama dzako. In fact muti hama dzako dzese dzakati ari kubotswana nana tete venyu vanogara kusouth ndomunofanira kublame. Wezi ndo vakamuudza kuti Tinashe hana mukadzi, saka semunhu anganyengwawo nemunhu asina mukadzi akabva amuvhura. So please sandichukirwa hama yangu, handiti get a job kuti ukone kuziverewo hausati wambonengwa ichituka munhu hanje. Anyway, I think ukatsvaga zvekuita netime yakunisandira maaudio ako ka it's better. Hana kutsvukwa hama yako. Isa tina matete vari kuSouth Africa izvo, tina tete 1 vari kuZimbabwe. Saka hama yako naTinashe wacho namese mbuka dzevanhu newe wacho Zvaitori hondo. Iwe putseke wako iwe kahureke nzara kachoki. Iye sister yako yacho ndo yatondo Kuzvingofamba sei kuti chispeaker zvisanyatsa kunoita zvinenge zvine kamojusi. Nai. Zvingofamba sei? Iye sister yako yacho ndo yatondodzoti yakaenda kumba kwangu ndosaka ndamuudza amufambe paFacebook muchitsvaga nhamba dzemunhu. Andikutsvage nandotsvaga sister yako wazvinzwa. Andotsvaga sister yako ndoenda unotsvaga nhamba dzangu ikatanga kundibhaza kusvika ndazomuudza kuti undiani. Wazvinzwa? Anditsvage vanhu andifambe nditsvaga mahura aTinashe nini. Tinashe anonyenga as much as you want. Andifambe nditsvaga mahura aTinashe. Sister yako ndo yakatonditsvaga. Ikandidzoti yakasvika kumba kwangu ikatorara mumba mangu. That's what ndochete pangoti bho ikanyepa futi kuti nemwana naTinashe achitaura zvekunyepa. Mari yangu yanepa Tinashe kuti atenge airtime ndo mari yaifonerwa sister yako, which I don't even care. Ndinochengeta mhere iwo sister yako itori vamwe vanhu vakatorarama nemari yangu futi. Kudai bhatira kuda kupera here or something apa meno zviri kufamba sei? Kuda chibhati chauda kupera ameni. Right, chinenge chibhati. Ngatingoplaya pasina chispeaker chona. Mani ndakato ini utori nherera yecharity wakatotora ngrini ndakatokuchengeta ipapo kuwani kutaura nani ndoze ndakabata murume ndinobhega murume like zvamunofungidzira imwe. I work very hard, I don't give a damn. And andimbofa ndakamurasa nhasi because Tinashe imimi mataura mahura ataura mahura egara ipasa hapana chamunoziva imi. Nchero izvezvizvi ndikakutenga kana underpen yemurume hauzive kutenga underpen yemurume, munozive kungotedza matruck driver muchiti pane mari. Bva ipapo gara ipasi muri mahure enzara embuka dzevanhu. Saka kana uchida kuti anyenge, saka problem yako iri papi pokuti unoisa maaudio uchizvishambadza kuti yeye ndine mari. Wozotuka anyengwa wacho, anyengwa musiye adiwe. Rega, hani ndozvauri kuda. Une moyo uri right, unoziva kuti vanhu vanonyengwa. Yes. Ipa murume wako zvaanokodzerana nazvo, uone kuti anonyengera hanyengi. Mupe zvaanoda zvaakakutorera. Mari yako haisiwo yaachakwira ka. Anoda kukwira mupewo time yekuti anorara newe. Saka kana usingamupe, yes, ane right yekuenda kwaanopiwa. Mari iyoyo ishandisa ndeyako. Papakwamisira achifa, ilosi yekumba kwenyu. Handiwo watova family yekumba kwawo. Ndakamumoda. Pamoyo wesisa mhendanana. Why do you have to break? Yes. Pamboti kuti ndakazodai. Handongaita uchimuda. Kaukwana zvazvakaringana uchikudaro. Zvekuita sewakuti reminder zvamakaitana zvineinesu izvozvo zvineinesu kana ndisiwa shamari kumba kwako kwati wakubhawa kwedu azvinzwa ndikuda kutouyawo sister yangu yakabva neniyo ndada kutouya atopinda mama ako imomo kutonyatsohura zvakanaka naTinashe. This time you not quit. Tiripo 2030 aurira kusiriko kunobvuma unanobvuma kukwita wataura kuti aramba kugugu amuramba
pamberi pako inyaya yangoti zvazingaite kuti aite macompetition chete but rudo ruripo ende vanodanana regaona akauya mumba achinzi hakuna mukadzi saka ongoda kuti arambe here anzi uya hakuna mukadzi kwanga kusina kureva kuti haupo kutori uchimufananidzo hausi mukadzi hausi udza tinashe zvisi zvauri kutaura izvozvozvo zvese zvongochitauraakatoti uya akatotumirwa mari yebhazi akatoenda murume wako popotera murume wako inini chandaramba ndechekuti unotuka hama yangu tuka murume wako ane chionoono ane chimeso asingagutska nenewe asingatendi nemukadzi saka tukana nemurume wako inini ndabhoekana pekuti watuka hama yangu uchida kurakidza kuita unge iwe unogona kushaudha stereki kuita unge uri ngamheni unge mbinga watevha zvauda kuzvipa kana chii izvozvo ndazviramba izvozvo ndo zvandaramba kuti no uya negoodway uchinyatsomudza dawanyatsoya negoodway ka even kana inasinatombo ndiudza mamesejes awanga uchipopota maaudio ese wauya uchida kuzviita unge iwewe ndiwe chaiye ndiye mukadzi chaiye unge ameni uri bhazuka iwe how many times ndakuti iwe be careful kwawatambira unonyura kuti iye akasiya maitino iwe wachazokusiyawo andabasa nazvipo ane raiti yekutoita zvaanoda mungagare nemunhu asingakufadzi iwewe hakuna hama dzako kana hanzvadzi dzakatosiyawo mukadzi nekuti anenge aita zvaanenge asingadi unogara nemunhu waunoda kana ini ndinogona kungomusiya why you say anondisiya kwenini wadi kufungidzira kuti wadi kufunga kuti ndinomusiya unofungidzira kuti ndingasiwana tinashe ndingacheme inini tinashe ndochema unorwara here ndikasiwana tinashe ndotoridza ndikasiwa nemurume wangu godi neweni chichi unopengeriwe unopenga ndizakana hama yako pandotaura nayo masikati tinashe tina aripo pafoni anozviziye tinashe kuti nini ndinotomusiya anotozviziya kana hama dzaina dzinozviziya kuti nini ndingatomusiya ende haabvumi futi kusiwa nini because anozviziya mulife maka ambobva akaona mbinga yakaita sei kuninyepa cheko cherakakosa rwisi zvakaita sei pangasi paakataura kuti hana mukadzi yes ndatoda kuti taite bamukuru vangu but now ndatoda kuti taararame ndatonamatawo kuti mwari itai kuti tinashe apore auye uzorora sisi wangu but now paazotaura kuti uriko asina vana basa naye kana akafa hana ana basa haisilosiye kumba kwedu takutabasa nasisi wedu watuka iwewe mwana simba rakutuka mwana wemwe vanhu iwewe ndiwandi tedza kuipinza muforo wako murume uda kutuka mwana wamwanhu iwe ukandoona ndakwira bhazi kuya ikoko hazvipere mushi ndizvakaoma asi vasikana vangu vasingakutukana kwachona kungori silisiliso havasimbonyatsoita zvinhu zvine vhaibhu kutotuka zvinhu zvokungonyepa kuonga chivatambisawo uchitukwa naiwe ema kutadza kunyatsotuka vanhu zvafamba seya nai ema pamutachona Sis Melly unongosangana nodi zvekutaura inini ndasitomborina neintention yekutukana nevasikana alright seka tifonerei tiwe tichikadza tinashisha vanenge veviolence tiwe kuti zviri kufamba sei hello mainini muri sei tiripo ukutaurawo nevanonzi Sis Melly handiti ukutaurawo nevanonzi Sis Melly nambokusendera message but ndazoona response yako imwe ndato it was late nandiri business something right munin'ina pane handizivi kuti ndingati yadona mino chichaitika. Is it my phone? Mine bonnet mune ATM. Pumuyapera ATM. Okay.
sorry yanga sorry yanga yadona. Alright. Muningina andisi kuzati ndoti kudi but ndoda tozoti wacho kutanga ndauyawo nerunyararo handitika ndiri munhu mukuru andise nyumazera enyu ai ndiri munhu mukuru. Pane a certain lady aita reach out kwandiri akati muri kunetsana muri kutukana nenyaya iwo uri mukadzi womo murume wacho wanga achigara naye here things like that. Saka anga achiti anoda kuti mutaurirane munzi kunyatsonzwisisana zvakanaka. It seems as if mega muri kutukana muri kuita misunderstandings and what not. And ndakatarisa nyaya iyi kai murume wacho iyeye wacho wamuri kusora muchitemanirana musoro ndiye anofanira kunge achitori dambudziko hombe handiti ndosaka ndauya kwauri ndamufonera neimwe foni ari pane imwe foni handiti kuti tinzwewo kusaiti kwakuti chiko chiri kunyanyonetsa naye munin'ina. ina handina kana problem nazveni ndakatozvitambira pandakanzwa kuti tina shanogara nani naJudy ndakazvitambira but iye handizveti dambudziko rake riri papi. Nhasi ndiye atakausenda udhiyo yake nandakamubloka kana muunbloka ndambotaura naye but angondisendera kumeseji kuti iwe hure ratinashe ndozvandibhowa izvozvo. Kubva pekutanga aitaura neni handina mubva ndamudarira ndakanyarara achisenda maudhiyo yake achidi ndichinyarara but nhasi ndopaandibhowa handiudze hure ratinasheni ndakatoita muvhoni kare nelife yangu. Saka chaanoswera achinditi hure ratinashe pakudii ende plus iye anogara natinashe ikoko akambondoonawo ikoko iyi. Saka usati wamboendako kumba kwacho ikoko? Handikuziveni kumba kwake. Okay, notambudzana danzi wakaendako here paEaster or something like that. That means murume uyo anenge achingonyepa wachitaura zvakabasa right. Julie koabiya kwauya pana pamwe mukadzi tauriranai mupedzerane zvakanaka mune zvakanaka. Hamusi kuona kuti muri kuitiswa here nemurume wenyu? Hatisi kuda chii? Ndati hamusi kuona kuti muri kuitiswa here nemurume wenyu uyu Julie? Ina ndisi kuitiswa ini nazana basa natinashe munoziva. Okay. Iye ndakatomundu Julie ndaitomurespecta zvokutika ndakatoona kutoti pamwe pacho futi ari kutoitiswa natinashe because kana uchishanda uchienda kubasa murume akagara ari mumba iwe pamusoro pazvachinyenga mwakadzi kuiti ikoko. Right. Auya handizino ex yatinashere auya une mashoko anga uchitoda kutaura naye auya chitaura kutinzwe because zisinzezo ari kuti akaita move on hana basa natinasho. Iwewe hanti wati wakaita move on jara usina basa natinashe. Saka ndozvandiri basa natinashe ntori nemukomana wangu ini. Okay. Saka wanzwa here Judy? Ndechekuti ndine message yakasenda achitaura kuti uri chembere something like that. Anenge aitukana natinashe but ndinga handine foni manje. Achiti uri kugara nechembere uchiita basa rekuchengetwa nechembere uchafa sembwa something like that. Saka nhasi pandamubvunza kuti chembere iye tinasho tinambone makore mangani iwo in fact paakasenda message yakamba handibloka inini anga akandibloka ende ndakatomirira ndizoti achandi unbloka chete ndosaka ndisinotombodileta nhamba dzake mufoni mangu inini. Saka pandatanga kusenda mamessage ndatomudza mune zvakanaka kuti ndinoti wewe nini titaurirane ndofunga ndichakusendera uri message yacho ndinoti wewe nini titaurirane I know kuti tinasho unomuda kana uchimuda zveshuwa ndoda kukupa tinashe mumaoko mako Sis Melly munozviziva. It's not kuti ndiri kutaura nhasi nekuda kwekuti ndiri palife but munozviziva kuti kumashure ukoko inini ndindega ndakatoti I quit handichada. I remember the time wakamboya uchiti munhu uyu ngaabude mumba mangu anipe mari yangu yandakamupa chichi ndikuda mari yangu back. That I think before zvokurwara nditozozvinzwa newe nhasi pawandifonera. So ndosaka ndiri kuti uyu ari kuti saka ndechekuti musikana uyu paakandifonera ini handizi ivo vanoziva zita rangu anoziva nhamba dzangu ndiye akatanga kutaura neni anoziva zita rangu anoziva kwese kwandiowanikwa nezvese but inini I don't have time yekuvatsvaga anomuzvona I don't have time yekutsvaga munhu. Saka as much as anoziva zvese about inini chinhu chandandida chekutanga ndechekuti kana asina basa neni akaita muvhono why achidhiga about inini apa adhiga papi apa zvese Sis Melly munhu wewe kutoti ataura zvakawanda even maskati zvese zvekuti iwongo wakaronga kuzoti murume atizwe ndikati murume anga asingatondiza but inini ndakatomuti buda mumba mangu anemugona. Saka apa let's be honest guys, let's be fair. Inini ndiri pakati handiti iwewo uri kublama this lady ushu kuti akachikuza information ese iwewo in your mind where do you think this lady is getting this information from?
handisi kuziva. Right, I know kuti mese muri vana. This girl also sounds very young. No, uri wa 89. Nanti wanisendera copy passport yako. Uri wa 89. I saw that. Ndosa ndati mese muri vana, and she also sounds very young. Mese muri vana wadika. And it's 89 uyu ameno maybe 89 and 88. Ndiri chembereni chinje kutanga chataura pamashoko ake ndikutoro nini ndiri hure ndiri kuchengeta murume ndiri chembere ndiri kuchengeta mwana mudiki kwaari. Iyane makore mangani ndiye rani size yakakodzera kunga chichengetana naye kwachona. Okay, because nyaya yatanga tiri kuda kuti tiitaure ndekutukana kwenyu kwamuri kutade kudii. Of which now it's something else, because this lady now arikutaura kuti inini I've moved on tinasho yandina kana basa naye and you can have him. But on the other hand, that means andifunga kuti pachine nyaya yekuti muchasora muchitukana apa. But iwewe chanofa kuti uongorore Julie, this lady zvakutaura izvi zvakutaura zvise izvi arikuzviwana kunani. It's obvious arikuzviwana kuna Tinashe, even though ari muchipatara imomo Tinashe is communicating with this lady achitomuudza information yacho yese. Saka apapa, who is to blame? And not to blame Muskana, Sis Melly. Hey. And not to blame Muskana. Because Muskana could go at Tinashe. Munu and Mukachorega, Apore, the guy Tinashe when you. Many they are like that. Even the scandals and I don't know before. All right. Chingoripo iwo kumirira murume wako yabude muchipatara sezvo ari kurwara. Kana abuda muchipatara nawo muchimuonesa kuti right fine handisi kuramba. Wakaya ameno whatever ndirizirenga kakuti musikana uyo ndewake kuti hamuzivi kana kuti anomuziva zve one day ameno. Ko information omubvunza kuti information ezvaitaura akaiwana kupi antiona. Because it's like uchatambiswa bhora nesimbi. Mose muri tu handoni kuti zvakakodzera kuti mungarwira murwere. Hapana mukadzi waTinashe apa. Mese muri tu hamusi mukadzi waTinashe. Mese muri tu amusi mukadzi waTinashe. Mese muri manga muri magirlfriends aTinashe. Uyu wakanyengwa ngodyara Tinashe usingazivi during your absence. Tinashe approach musikana anti akanyengwa musikana akataka kumutaurira zvainotaurira a lot of things. Saka chanoda kuti uzive Julie, I want you to open your eyes. Handiti murume uyu ari kutoda zvaari kumitira izvozvo zvokuenda kuchipatara nemabhanana andi uchimushanyira uchita sei ndo zvaari kutoda. Ari kuda kuti umupete, ari kuda mari from you. Rudo chero truly speaking mninginaka andiruona apa hapana. Because I don't want to piss him, but uyu mukadzi uyu naimainini makati mabhosa kana Tinashe wacho here munomuziva in person like. Hello wakambosangana naye unomuziva in person Tinashe wacho? Andomuzivi ndezvekungosanganawo pamhepo apa. Andomuzivi ndaitoda kutosangana face to face naye paEaster, but pane zvakangoitika so ndakango kana handinzwisise zvakaitika ipapo ndatogeza ndakutoda kutobuda, but pane zvakangoitika ndakangoita imwe feeling yekuchisoka ndakatongoti ndega uku handichaendi. Ndakatokansela jenova ndaenda Joburg instead yekuda kuya ikoko kuDurban. Ndakatokansela ndakatoudza mafriends angu ndakati ina handichaendi. Mafriends angu akati chii, ndakati pane something chandikususpect. Akati chii, ndakati ndega ndiri kuchiziva. Apanotora mazuva baba zobuda izvozvizvi. Right. Julie, are you satisfied next explanation ari kupiwa nemwana uyu kuti handinambobvira ndasangana naye takangoona napamhepo? Are you satisfied? But iye anozvibvuma here kuti iye ndiye akatanga andipa wrong information. Okay. Anzi wakandipa wrong information, do you agree to that? Yes, ndakakupa wrong information because mawira wakaita kwandiri Julie angasingaiti. Akauya kune mumwe ndiani, Sis Melly ndofunga audio maiona yekutanga pako. Akauya kune mumwe ndiani? Because ino ndoida kunzwa munhu wakwanga ari kuhospital. Akauya kune mumwe ndiani? Ndichakusendera iwo Sisi message andakatanga kutotaura naye ndichimuti ndaona missed call ndini ndakubvaza ndakatomutanga kuti hai ndaona missed call because akashandisa foni ashandisa foni imwe handinayo. Saka haiende paWhatsApp number yaiphone. Andazoti geritsvage number ndoona chaisi paWhatsApp. Pandatoti hai ndini ndakati ndini ndakufonera paya. Ndakatofona ndichitoti wezi Tinashe wacho aiti Tinashe angasingataure chokwadi kuti anogara nani. Manzwa angasingataure chokwadi kuti Tinashe anogara nani. Aingojamba. So ine akanditi foni dzangu dzapera moto. So kuzoresponda kwandikaita koya Julie kuti ndizosangana Julie. Ndakafonzera pamakumbiro foni kuhospital kwaari.
ndokurisponda kwandakaita otherwise ndakaziva kuti ndozvazvinozosvika pazvirika ndisina kutomborisponda inini nakacha hana atozombobva ataura neni ndakatoguma kutotaura naye achiti ndiri kubva ndisina muhospital akapinda muhospital iri Saturday ataura neni Sunday kubva ipapo handazombotaura naTinashe up to now ndakamusendera message yaari kutaura yeye ndakamusendera Tinashe ndikuda mari yangu wainyerewa uchiti heye handishande handididi handina mari yerente wati kusendera mari yerente ndikuida mari yangu ndakamusendera for sure message yo ndinayo iwe wakamupawo mari yerente achiti handina tonda ngadzingwa pamba pandogara hewati ipapo nanisori nangana mari ndanditori kusamoyo ubva ndatoudza yandisisa yangu ndayamisira mari saka mukomana itsotsi aida ngodla kwese shuwa aida ngo hanzi mari wakamisira zvarini mari ndakamisira muswaniko mira ndichatarisa date racho ndichatarisa maconversation ake Tinashe ndinawo epe kubva ndichitanga kutaura naye saka manga manichama yakatoreba mushaura mese ipo pafacebook pafoni apa naTinashe kubva January zvakaoma I think 22 or 23 January nditaura naTinashe ndaitoda kutouya iye akatomboti ndakuuya hechichi ndakati waraiti gatimboona zvakamira sei akazoti waraiti iwe ukauya paEastern ndenda kuzouya ikoko akatonditi ndichidi ndauda kuya nogara ikoko nditsvage imba wati ndisingatoziti ikoko kwacho ada kutotizawo munhu ari kugara naye ndozvazvinotoreva taitoda kutotiza andiri ndomuchengeta futi inini saka iye Juli wacho ari kutotadza kutondiritswisisa maudzi yake andisendera mase ndasingade kumupindura Juli but andibhowa kuti iwe hure raTinashe ndiri hure raTinashe pakuta sei ndiri hure raTinashe pakuta sei ni vanondiudza kuti hure raTinashe pamashoko okay ladies okay pamashoko tongoti mangam alright Julie alright okay tongoti pamashoko you guys there's no need for you guys to fight over this guy antimaona matonyazoona ti muri kukaviswa bhora resimbi mese muri tindo zvanga achida kutoita if uchiwa wakanyumawo ukaitawo walk away noupenyu hwako infant ukaita run away noupenyu hwako antiwaona so Julie mukomana uyu anga on the verge of running away from you pafeya achida kuenda kunojambira kuna uchu kuti anochengetwa kuona kuti pane mari dziri dzakatombotumirwa chinziridze rent asi isusu tozatanga achigara mumba mako antiwaona anotombozviramba Sis Melly ndofunga madhezi iwayo aida kuenda kando madhezi aya ndakatomudza ini because ndakatomudza it was like January February takambonisana nechimuchibuda animukona ndoma ndazokuza ipepe pandakati Sis Melly ndakuti kuti mimi mupinde mukati ndoti munhu abude aende ende ipo ndochina ndine pangu pandakatozoti zvemari izvo zvese zvazvina kana basa ini I work hard kuzoti mari iyo iyi ndinotoidzosa within even 2 months I work very hard buda uende iye ndo pandakati ndakudza hama dzangu because ndaida kuti masisters angu auye vamudzinge vataure naye ndopakati aiwa usaite kuti vanhu vazviziye akazama ngokumbira regero nobani padheti rekuti ndichakupa mari because ndakatonga ndikuda 100% yemari yese ndikuda only 50% kana 35% ndozvandakatomuudza Tinashe totageta vanhu chaiko right but chandisingani choti you guys kamurambe muchinetsana muchitukana because it seems as if uyu uri kunzwa pakuti aguma kutaura naTinashe and akatofind out Tinashe kuti munhu akaita sei anditika so imimi muri two asikara chega kuramba muchitukana anditika there's no need to fight up uyu akati move on upenyu hwake zvakutaura kwaakaita anditika ende aita move on upenyu hwake iwe Julie ndiona Tinashe chega kuramba uchisendera musikana uyu message anditi vasikana handi Julie handina nguva yechimwe kusenda mamessage Sis Melly but ndada kunzwisisa especially nenhau yemari iyo yakutaura kuti ndakasenda mari futi ndo zvese zvandaida kunzwisisa akasenda mari zvakatodarika akapa iye Tinashe wacho iwe wazvichisinei newe vatizoti vakanetsana vanhu vakanyengana vari tu Sis Melly handiti ini ndobva vazondipinza mukati munhu akurwara handiti ko haukamuye anoziva eji yangu yekuti anoswera achiimba yeji yangu kuti ndiri chembere ona ndozvandataura pekutakapika kuti maitukana handiti iwe wakamuti chihure raTinashe iye akakutiwo chembere handiona unoona kana muchitukana akasikana hapana pamwe nobva makaudzana kuti ende makanaka zvisingaiti vasikana handiona mutotazama kutononga mashoko anorwadzisana ndozvamaiita apa mairwadzisana mainonga mashoko kurwadzisana saka hausi munhu mukuru iwe munhu wa98 tingati 89 tingati munhu mukuru hausi munhu mukuru asi kuti mashoko ekutukana chete
handozvona. So chandiri kuramba guys chekuti murambe mchitukana Julie, iwewe decision yako kuti wodini murume wako. Uyu musikana uyu panguva inoka akakatonyengwa zvawakaita iwewe achinyeperwa. Handiona akatonyeperwa maybe ameno zvakanyeperwa zvakawanda wanda. Handi chisana naye wotosana Tinashe upedze na Tinashe. Handika pepa Tinashe wako kana apora then you make your own decision. Kana uchida murume wako mogara yenyu na Tinashe wako mbamenyi momo. Handika uyu chisana naye kuramba chimusendera masi kana tumchitukana mchita sei. Handiona kana uchida kuti aende zvizve zvakwauri uyu handifungi kuti she's still involved dude. I don't think so. Pafiya I don't think kuti she's still involved. Sis Melly musikana wenda andakatosiyana naye kudhara inini. Because ndine mama message andakatomusendera ndichitotaura naye mune zvakanaka. Ndichomuonesa zvezviwa kuti at least pautu hwedu pane tese tiri kutambwa. Ndichipedza kusenda mamessage yo takambopoya sister yake ameno nenhamba dzekuZimbabwe. Ndopane mamessage mamwe amaplayer yanga akutaura zvaanoda. Ofucho chinoti ndizotanga ini kumupopotera ndakatomudza kunyepa kwaita muzodai akataura chokwadi kuti ndakangonyengawo semanyengero wawakaita. Ndakatomudza ndikati kana imi ndokonotonyengwa ndifamba murodhi munhu wese anogonyengwa chingoripo pane munhu chekuti unoda here kana kuti haudi. Andotombomublema kuti akanyengwa. Unoona chiri kuitika uyu kuti akuti unoona chiri kuitika kuti uyu akudza kuti uri chembereka akatoudzora Tinashe kuti kune chembere inoi Julie so ndiye akatomudza Tinashe nokuti yanga kuti azvichembera wakanokuzivirepi. Tinashe ndiyo doti iwewe pachako chichipepana nemurume wako apore then ugwana pa maini regaiti kusiye hedu muite thank you very much chikana chiita maini chibloka iuyu Julie uchu mubloke saka pakanaka pasina zvotingataudzana. Thank you very much maini nenyu at least ngapave nepeace pakati penyu. You never know zvinoita upenyu munozasikana munosangana kumwe kunhu. Exactly makuzotaka kudzurana nezvisina panoti mubatsirane umwe munhu ari pataiti. Tinashe asina kana buwanga zvake anotongofamba chitongo chekuita nevakadzi hazvishandi. Something chitoripo pari ina handina namborwadziwa mufunge handina namborwadziwa naTinashe nditori nemukomana wangu mufunge anamborwadziwa naTinashe but Julie ka mawira aita nhasi andirwadza haangangosenda udhiye kuti iwe hurera Tinashe pakudii. Aiwa ngachifunga kuti yandasenda makuseni ndasenda nchiti chii ndinovasendera sisi udhiye yako ndinaye ndichavasendera iwe ndakubloka ndinawo ndofunga kana sister yako ndakaituka A to Z futi. Aiwa ngazvichipera. Alright Julie makati kana zvikapera ndozvandati reason yenyu kuti yanga iri reason yekuti mutukane yanga iri reason yekuti mutukane ndiTinashe uyu. Tinashe uyu hana kana basa murume wako Julie asi murume musikana uyu. Andiwana asi murume wako iwe Julie ndiwo muridzi womurume. Ngatarisire chimwe chinhu kana Tinashe hapana isenyanga hapana chandotarisa pana Tinashe even kana mari yandakamupayira haina kana nebasa rese. Alright hapana chakaipa saka wamubloka then ngapachita peace pakati penyu rega titaure naJulie ndimbotaura naJulie uyu tiri toga. Thank you for your time Manny. Okay sis. Bye bye. Right Julie ndauda taura newe ndiwe munin'ina wedu panapa handitika it seems this lady was also listening to the live nanchinzwa live kumasure kwake aripo pa live but anyway it's not I see problem. Julie murume uyu kada tumbonyatsoongorora munin'ina wangu ndoda kuti umbonyatsofuega umboongorora murume is playing you my nini. Yes right now ari kurwara handitika but I from the word go nezvawakabondiudza kumasure nenyaya idzi akuitika futi munhu ari mukati meurwere murume yakataimirei. Sisi Melly rege ndikudze kudai so inini nemurume uyoya kubva pepe patakanetsana paipai ini ndakamba ndatomudza kuti ofuchi nochona handisisina pisi ndoda kugara ndega ndinyatsomeka pisi yangu zvakanaka saka ndamudaro manje ndopaipe pandakazokudze ndichiti ndoda kuti munhu abude and even twin sister yangu inini ndine sister yangu inini yakatouya ikatointerfere ikatobvutora naye akati ngaaende chichichichichi but padhat moment anga yange iri mwedzi wako wokutanga kuenda kubasa saka ndakatomuti ora tichigara kuenda kubasa wotsvaga imba woita sisi handiti woenda then panyaya pandakazomuti chibuda uende ndopepe pandakakuti Sis Melly munhu ngaandipe at least half yemari yangu obuda ake uende handiti ipapo pachona akambaramba kuenda ndiye ega ane mugona
iye ega ndiye akamba aramba kuenda ini handina chandakaita naye izvezvo zvekuti chichibhoze ndandakangotanga itemera kuti it's okay paanongondidzoti ndaredi kuita move on kana kuti ndibude ndiende ndinoita zvandoda kuita ndandakatongomirira zuva rekuti ari kubuda achienda kuita zvaada kuita otherwise zvekuti chicheche zvazvakatopera kudhara nhau dzerudo dzadzakatopera kudharasa ambachombona kana nhau dzerudo paakazorwara manje twin sister yangu ndo yakamba vese vakagara pasi like family yangu yese vakataura kuti oreti unogona kudzinga munhu omurongedzera bhega achirwara unenge waita chinhu chakanaka here kana kuti unenge watouraya ko akaenda akanorwara ombatadza kuenda kuclinic ombafa unoita sei. So 3 days after sister yangu yataura neni kudaro munhu akambatorwara serious anogona arwara serious pamukuru wangu nobhoya wakati isusu tikuendesa munhu kuclinic izvo zvekuti mune maissues ekuti munhu ngaabude udoti munhu abude zvinezvi munhu anobuda aenda kunorapa munhu ngaende kunorapwa upenyu ndo hwatinoda nanhasi kuti ndiende ndichinomuona inini ndamai vangu inini vakataura kuti inini ndakachengeta vanhu vandisingazive vandakangonhonga mustreet ndikavachengeta ndikavasiya vakaenda iwe chinokutadza kuti kana upenyu huchiripo mwari ndo vanopa upenyu chinokutadza kuti uende uchingonomuona uchimuigira zvaanoda arimo muclinic clinic handisi ndiri kubhadhara south africa inobhadhara yega mabhizipo hanimukona saka there is no way yekuti ndaimudzinga kana kuti chidzokera kucape town munhu anga asisingakwanisi kana kuita sei kana kufamba kana kuita sei hanimukona ini ndakatongochuzwa the way yekuti alright because kurwara kwedu kwakangoti akangoti 3 days after atorongedza bhegi rake kuti ada kuenda atotenga bhegi atoita sese kuti ada kuenda after that ndopaakamba ndicho yange ri Wednesday ndopaakamba atorwara serious Thursday nomba tamuendesa kuclinic anomugona saka yange siri yena sitombori muprocess yekutoti ndingatotaura kuti nanhasi ndiri kuchemera kuti murume kana kuti chi aiwa kuenda kwandinoita ndichinomuona zvinhu zvekuti ndakaongorora futi muno muSouth Africa muno munhu ane hama dzake dziri kuCape Town kure anomugona ane mabrothers ake 2 vari kuCape Town nasekuru vachona vari kuCape Town ndichizotsvaga vamwe vese ndakaonoti vanhu vari kure hanzvadzi yachona tete vachona hanzvadzi yababa vachona vakandidzoti kana achingaita zviri right ngaamukwidzei auye kuno saka nyai Juli munhu uyu akafuma akasheka mangwana hama dzinenge dzisiri kudaro here kuti munze avazodaro Melly ndosaka ipapapa zvese zvandikutoita ka ndezvekuti inini pache zvangu ini ndakangozama kuheupa munhu ya une moyo wako wega mainini wakanaka zvisingaiti ndakangozama kuheupa munhu bhozi dena ndakamusenda out achirwara kudaro pamwe ndezvezvi zvitiri kutaura something saka izvapora ndinoti muzotaura naye because iye I think kana pasiri palive anogona kutaura mchana because ichana chida ndechekuti at least asanyanyeta stress stereki recover zviri nani saka like ndikuchemera kuti akarika arikutadza kutotaura aiwa alright wantaura saka kana achinge azobuda obva wadii obuda achinanga kumba kwako abuda achinanga kumba kwangu because kana imo muclinic manyina ari kuzviziva kuti pakangoitika nyaya dzese dzemusikana idzodzidzi ndakamba ndatomudza kuti at least garei makataurirana kuti uri kubuda uchienda kupi because inini kwangu inini hakusisina chipo okay because chero dai anga achida kuuya information yaifidha musikana pamusoro pako so aida ngokushandisa mukomana uyu hana chimwe chinhu chaimboda kwauri aida ngokushandisa no problem chero mari iyo yakabuda kaijulika murege akainda haina basa roshanda imwe munin'ina ingoita kuti akwire bhazi reCape Town aindi angakukwira bhazi kana achinge abuda oenda Cape Town oenda onopepiwa nanasi wake Cape Town ikoko onopepiwa ikoko nokuti handizivi kana dai aikuda chako chako aite unhu wakadaro aite ende musikana akanyengwa January iwe watovepo iwe akanyengwa watovepo uchitogara naye ndopakanyenga musikana saka what is that saka musikana idei akamuti uyu atigare kuno kwaidi aikutiza iwe uri murudo obva enda unogara nemusikana uyu wosara une heart break iwewe saka you see kuti is not good mared flags wamaonaka kuti akawandisa mared flags akawandisa dei musikana uyu zvechokwadi pavangu aronga kuti ndouya ikoko dei akaiwa inyeperwa kuchinzi ndikuenda kupi wonyeperwa iye achienda kunokwirana nemwe musikana kuholiday yose ozobvako otendera odi kana kuti dei musikana akachiya tigare tese aida akakwira akaenda kunogara nemusikana iye iwe osara uchititi munhu aenda kupi ari kudzoka otoziva chinsiyana neniwe hurewe ari vanhu vanozvita varume ndokwaanga achitoina
ndokwanga ndo murodhi yanga atori iyoyi. It's only kuti uyu musikana ndiko akazongorambawo antiona akatozongorambawo musikana uyu, otherwise ngadi wakasiwa uri pa wakatozorwadziwawo wese white was heartbreak. Zviri nani kuti uchitakwa heartbreak kuti ndaramba munhu zvitori nani pane kuti heartbreak kuti ndarambwa. Aisi hama yako munhu uyu murege aende anochenda nehama dzake. Hama dzake ngadzihaye motikari audziwe dzitore munhu aende ikoko anorapirwa ari padhuze nehama dzake. Yeah, I think so. Ngavatsvage motikari vaye vatakure munhu vadidi. Iyo zvana sacho vari kumira newe kudai so. Ndanda pasina zvochino vakazoiona life. Vari kumira newe kudai so because vari kusati ivo vari kura vasi padhuze pekuti vanopepa munhu ka. Vari kuita kuti iwe uinde kunopepa munhu ushu. Antiwazviona. Kana azongobva kuchita akazonzana nemwe musikana naMwari unonge uchitotukwa uchitonzi iwo here ave nemwe musikana atoziva kunoko. Tina zvinakatodarika ndozvinonetsa hama izvozvo. Andiwana. Well, anyway, we want him to get well soon. Apore hake kana apora at least muona yuti motanga senyaya dzenyu. Andiwana. Kana uchimuda kwa munhu wako maybe womuonesa amen. Womuonesa kuti wonaka ini ndichakutrusta sei. Nokuti pakaitika zvakati 1 2 3 4 5 zvinhu zvakaitika saka ndichakutrusta sei pakare wonzwawo kuti anoti kudii. Kana uchida munhu wako chinomaoko ndochinonzirengedzaka chiri maoko achiregedzeki. Kana uchida munhu wako iwe ndowofigure out kuti mozoita way forward sei. Alright, Sis Melly, thank you so much. Alright, God bless you and good luck. Thank you. Good luck. Usamubvunzeko zvinochimbomira atanga apora kana achipora chirega atanga apora then wozoona kuti zviri kufamba sei. Kana uchida munhu wako you find a way yekuti mofigure out kuti sei but uchimuonesa kuti wona ini ndokukutrusta sei wakanyenga munhu ndichitogara newe saka munhu idei akakati alright uya kunotigara manga makaronga jeni kuti hatisangane dei wakaenda kuwanga uchidzoka here wosvika kwaka munhu yoti ngatigare tese panapa anga chizodzoka wanga uchizodzoka here katonga uchida kurwadzisa inini. Andiona saka inini ndichakutrusta sei nokuti watobreaka trust and naye pakati pangu newe ndichakutrusta sei chotikada kuti tigarisane kudai ndichakutrusta sei womuonesa wonzwa kuti ndingashara chii Julie unokwanisa kuona kuti munhu atara chokwadi kuti munhu ari kunyepa. Andiona then iwe kana uchida munhu wako iye achidawo munhu wako and then munhu you can sit down hapana problem enza isolviki mosolveka mosolva problem yenyu then you move forward. Ukaona zvatanga futi zvatanga izvozvizvi usiyana hako naye nekuti anenge ishiri nemuriro wayo isingachinji. Yeah. Saka wait for him. Rega apore kwaiko zvino do not even tell him about all this zvakachitika andika since musikana yataurawo ega kuti ndakaguma kutaura naye ichi achangopinda muchipatara iwo chingoenda continue kunomuona as usual uchimuona as usual recover apore achasvika pakunzi chibuda pai chinda munhu kikiri chinda kumba kana azonzi chinda kumba paya iwe ndopodi ndopozotakura munhu wako kana uchida kumunhu wako woenda naye nokuti shuwa hatingakuudziri kuti ramba munhu wako wochimuda. It doesn't make sense kuti kuzosiyana naye aiwa hazvibudi iwe uchiuda munhu wako handiti but iye murume ada kutaura naye kuti avhurwe maziso kana angopora zvokwadi toda kutotaura naye how can you do that. Wawana munhu makore chauri kunyatsoona tanhu akandara kuti ngaende owana munhu anoda kubatsira after all this standards aapula idzi owana munhu anomuvhizitira uchinda ndiwe uri kuenda nemabhanana kuhospital ndiwe uri kuenda kunomunesedza kuhospital ndiwe uri kuenda nesimba yekugeza kuhospital ndiwe uri kuita zvese everything obuda ochakakuitira futi zvemashura andangodzwa chokwadi murume kuti vakomana koshesai zvinhu zvamunenge muchiona izvi koshesai nokuti kunze kunotonhorawo muchasvika pekuti manje muchange muchikaviwa magaro musingasagoni kumuka makavata uya nitokupepa uyu. Andiona saka varume ngavasadaro ngavarege kutamba nemwoyo wevamwe vanhu kudai ngavasatamba nemwoyo wevamwe vanhu vachidaro zvavari kuita just because you are soft iwewe ngavasatamba nemwoyo wevamwe vanhu vachidaro. Anoda kudzwa chokwadi iye mukomana wako achioneswa kuti it's wrong zvaanoita. Yeah. It's wrong. Ngasatamba nemwoyo wako achiupwanya kudaro because uri mwana umwe munhu unorwadziwawo. Wonaiko zvine zvari muchipatara iwe uri bhizi kurwa nevavana ava vasitomboziva kuti adyei nhasi kuchipatara havasi kutomboziva kuti nhasarira sei iwe makusani uchitomuka ichi pamwe watoita plani yekuti ndichitanga kumuka sendida kubasa ndomboenda kuhospital kana kuti palanchi ndichatiza kubasa ndomboenda kuhospital but iye no he must not do that. Ngasadaro anoda kuzoudzwa ke kana apora kwaiko zvino ramba nemwoyo wako waunawo iwoyo apore zvake kana apora then you sit him down wotaura naye because zvotaridza kuti unomuda munhu wako. Pane vanhu varikuda kuti varikuda kufona alright fonai varikuda kufona varikuda kutaura naJulie alright guys fonai namba munoiziva Ndinoda kusenda manje
ndine mani ndine irandoda kusenda mani manje kuwhatsapp kwenu ndikumbira kuti mutarise panhamba dzine machini machatsi aiwa ndine another kadhi randoda kuti mungoona because ndoda kuti vanhu vazive its only kuti ndoda kuti muzopindura kuvanhu vazhinji vari kuda kubvunza kuti Juliet akamira sei ndisendere ikadhi rere kuchipatara because it was not like bed yavangatoti bed yange isiri tombori TB iri kwese ikoko okay only TB tombori natural inini wachona ndagara nditongori negative iye wachona all right no problem but ayo zvozvo ni comment section ungazvitevedzera here zvo comment section ungazvitevedzera yeah I think that's it ungazvitedza zvecomment section avana kana vanenge zvinotaura zvavanoda comment section usanyanya kuvaisa mupfungwa unoda munhu wako Julie handitika let's be honest to each other panga pasina rudo but ndoda kuti munyatsondi understand Sis Melly pane pekuti unotarisa munhu wotarisa makurira akaita wotarisa masaidi ese then unofila piti rudo rwandinarwo ndorokufila piti kufila piti kwandakaita ndeyekuti ndakanzi ndina brother yangu iri munomu brother yainzi brother yeye mwana weshamwari yamai vachona ndo vakakura vese animbona ndo vanhu vanotodedza kuti mabrothers ne2 vari kudzobheki vana pamwini vachona munhu yeye kunoti munomu vachona mudhebheni munomu chero izvezvi ndikati handitoenda kunomushanyira which means hakuna mumwe munhu anoendako ani mazvona one of hama yake yakabva ndofunga kunana Jobek ndakatomudedza kuti simuka ukambomuona anogona kusununguka ndikatomuofa ndine mari yebhazi ekuya nekudzokeresa kuti angozodongorerawo nekuonoti ari sei andazvona ende ipapo pachena akatomboti chirege vakatombotaura nasiste chacho kuti anga achibuda ndichienda naye vakaramba vakati hazviite vakatomurambirewo kuklinika vakati hazviite hamubvise munhu pamatablets ende anenge achida kuonekwa ichende day nachiremba saka hazviite zvekutoti dai vakabvuma kumubudisa pamwe dai izvezvi zvaasisitori kuno kwaakatoenda nemukomo wake iyi ava isitangotira chito kuti kana uchida munhu wako handiti iwe usateerera zvakuti tozoti chimusiya indi you can still work it out handiti kana munhu wako achishowawo remorse achishowawo kuti ndochinjawo andiona tiri kuzoti vanhu vakati ndaikuda madhairis ndo vakati ngainde kana uchimuda iwe munhu wako kana uchimuda iwe munhu wako then muchazotaurirana chirega kwai akapiwa kose yemamwedzi mingani yematb yacho 6 months apane mwedzi mingani apinda ndofunga enesvita kuti 1 akupinda mutu chiri kure saka uchinaye 5 months 5 months uchinaye handizoti vanonge vakachimuchengeta ikoko here kana kuti anodhakwa here nekusvuta aiwa anwedoro apoti kwakaiwa nepotb iyo inei kustb inonzwa ngorana nomwadoro kana vanosvuta right kune varuda kufona guys number dzakaiswa pa I'm going to take only 3 callers chete and then that's it kune umwe munhu aruda kupinda moiziva pati 2 yemukadzi yawo yaka ndoda kupinda apa nonga chiti muda kufona iyo phone number ndakupai maisirwa mapindirwa phone number iyo narume anonetsa narume dambudziko chairo right kana musiri kufona mama muchiti muda kutaura naJulie then it's fine Julie thank you muningi wangu anditika please keep on doing the good job ramba une mwoyo wako wakadaro usachinjiswa kune isu vanhu then tozonzwa kuti zviri kufamba sei Sis Melly, thank you. All right, sharp. Right, guys. True definition of love. Naiona true definition of love. Julie angova achida munhu wake uyu chaizvita zvemwoyo wake but munhu wachona ari benzi. Andimaona ndo zviri kuitika apa. Ari kutamba nema emotions aJulie zviri pachena but anyway decision to make ndeya Julie haisi yedu. Handitika let's hope for the best kuti
let's hope for the best kuti ivo vachaita sei murume uyu achafilawo piti achachinja. andika kuti achachinja. So regai ndimbocheka vangu vafunga kuuya vamwe vacho kuti vachiri vakasvinura here, nokuti tinozoti kudai so towana kuti varara, then tatopinda please tichitatanga life. Regai tange tanzwa. Hello. Asmarara. Not really. Just busy kancane pay. Just a few minutes. Munenge mapedza. All right. Hanze ndipeka pisi katiri ndinenge ndavunikira. Chikufonera hapana pa Sis Melly. Kufonera ani mutsai Misha. South Africa haigoni kurapa TB guys. Vashoma TB. Ndiona vanhu vachinda kunorapiwa kuZimbabwe TB ini. Amen. TB ndinoona vanhu vachinda kunorapiwa kuZimbabwe. TB yevashoma vanhu vanoirapa muno South Africa. Ungachifuna vari kuti chikwa. Hello? Magadini Sis Melly. Yes, I'm just muri sei. Hello? Diri right muri sei? Diri right, kuri sei. Aiwa Diri right. Tiri nani isu? Taidambo komenta ya Sisi Julie neweyo msikana vari kunetsana uyo. Alright, komenta yenyu. Yes, then ndaida kuudza vanenge vari kubatikana stereke nokuti vari kutukwa kwachinzi kwai muri chembere. Then seems vari kutsvaka sose kwazvakabva kuti sei achinzi chembere. Tinashe uyo ndonato kuti ndiye ane era uyo. Tinashe uyo muchengetwa uyo na Sisi Julawo ndiye ane era kuda pamwe wagutisawo mari yekuchengetwa na Juliu. Then wakuona sekuti uko akapa chinyomba Juliu pamwe ndokuti zvifambe zvakanaka. Ani munhu wakuti kwai unonzi wakaripostirwa mari futi yerent. Pamwe kutaona nemari yerent ikatipostirwa aitotsvakawo mari yemwe minzi yekupinda musikana uyo kuti andowanawo nguva naye achidlawo mari. Iye anoratidza kunge munhu atopererwawo nelife, zvino wakutofunga kuti wanawo upenyu through vasikana avo. Of which inangu I'm very happy kuti Sisi Julie is taking care of Tinashe. Varipo vanhu vakadaro vanonetseka zvavo vabuda munyika mavo vaenda kune dzimwe nyika vosvika vonetseka. Vowana vabatsiri. Kubatsirana kwako Tinashe akaipa. Asi manje zvakuita manje Julie unofanira kuongorora kuona munhu uyu anenge ari wrong waguta manje wakuda kuita zvimwe. Then akunyomba Julie nerimwe divi. Plus izvozvo zvokuti akurwara ruko Julie ndiye ari kumupepa nechii. Pano maonero angu anosati hazvina kumira bho. Kana Julie ane rudo ngaamutumisire mari dzake dzemabhanana nechii, but ari kuhama dzake uyo mukomana uyo nokuti akakaruka ashayika munhu uyo handifungi kuti hama dzake dzichada kuwana Julie angashimbisa kuti iwewe ndiwanga nechii ndiwanga uchimuchengeta. Vanogona kumusairira mhosva of which Julie angari right pakuda kuchengeta. Ngaatsvake hama dzemukomana uyu, then hama dzake dzitore responsibility. Iye kana aida kumutumirawo mari amutumire wakagara naye semunhu wakanakirana naye hapana problem. Anamurwisa ipapo. Ndokunzwisisa. Pamwe Julie has decided kuita Ben 10 wake, pamwe munhu apererwa neupenyu, saka Julie
hazina pressure kana afunga kumuchengeta amuchengete but zvokuti agare naye aite sekuti ndiye atova murume wake akashayika hama dzake dzomuchinjira munhu ngaatoke hama dzake ave maoko mehama dzake kana achida kumubatsira batsira ake amubatsire zvitori nani zvinhu izvozvo. Aiwa tinotenda ende uyo musikana uyo munhu aitonyengwawo uyo anga arege kuramba achirwa naye iye ngaangoziva kuti wakanzi chembere kuburikidzana tinashe ndiye akabhaiza uyo ndiye akaudza navo nezveeji yake saka vanavo kana zvachitokira vafunga kutotanga towirana kubva nhasi tano its fine womusikana ngasirega upopota then wochiconcentrata natinashe wake uyo akaita era uyo tinashe uyo. Alright, dzinaita basa iwa amaona asamusiya ake tinashe but ndomaonera angu ngamubatsire nezvaanokwanisa kumubatsira but ngaasamutora as if atiri murume wake because pakaitika zvimwe papakashayika dzake dzinomuchinjira akashaya toita se. Wow, thank you Angazi, thank you very much necontribution yenyu, thank you very much. Alright. Angazi vatomhanya kumberi kwake kana akashayika vatove kumberi hanzvadzi vakutoonera mberi kwese kwese kuti vakaonera kuti zviri kufamba sei. Handimaona hanzvadzi vatoona kumberi vakutotaura zvokuti kana akashayika hama dzake dzinozogona kumunetsa dzakuti ndiwaigara naye watipe mari dzake dzawaichengeteswa chichichi panogona kunetsa saka si ndomuonera avo ukola handiti vari kutaurawo pfungwa dzavo dho vari mapoints asi mapoints vanawo chaizvo havanawo avari kudi avari kutoona handiti mazviona right. Yes, Tandimoyo, how are you? Tandimoyo say. So guys, vari kuchifonema a few minutes kancanika tozobata neWednesday guys. Tingarambitakangomirira kukola guys tozobata nemusi Wednesday handiti vozoyavo nenyaya yakazvimirira murovha nyaya yavo yakareba handimaona nyaya yavo yakazoreba zvisingatoiti tozobata hedu neWednesday hamuzvioni sure vanhu vambochinde kuInstagram kwaikotate ari live uko muinde kuna tata achiperform handimaona saka guys regai tiende ava tozotaura navo Wednesday tozobata pashow yeWednesday regai ndimboenda kune kuhotsera kweikoko kuti ndiuye kwe giribeti kwanai giribeti giri ukuiteko giri kuonei hanzi totoona live moboys repatriating handizivi true tovabata Wednesday akati bonopepa chigiribetu bonopepa wika hotsi akati kuti etsi muchiri palive alright guys marabo handika marira zvakanaka marira kuitire zvakanaka guys ininizve handizivi ivo mukoma moboys varipiko mukoma moboys vari kupi moboys ngamboya panapa yansotaura ina handisi kunzwisisa nyaya yema hakuna vanhu vese vakangojoina hakuna munhu akambobhadhara kana 1 system yacho haibhadhariki mari hazvisi kujoinika hazvisi kubhadhara mari ini ndatove confused ndatove neconfusion chaichayo guys confusion ndo yakatondirova ndatonesa ndataura ndaneta ndatonzwa moboys uyaudze vanhu aiwa uyaudze vanhu tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei uyaudze vanhu because uyo atichazita ani confusion takashedzera panapa tikagara pasi tikaita zvozvo takaita paperwork yese yefuneral policy and what not tikaita zvese but system ini pfungwa dzangu dzinoda kumanya mberi ka pfungwa dzangu dzinoda kumanya beyond kuti ndinonyatsokuona kuti kubeyond kuri kuitikei chichiri kuitika hanimaona chichiri kuitika hani mazvona saka moboys yosona ngureva ngozi ndinda vanhu vanongouya kuinbox every day ndanese nekuforwarda mamessage enyu guys kuna moboys ndikomuti wona kamessage wona zvinhu zvakuita kunge pane zviri kuitika kunge zvinhu zvisina kurongeka kunge chitsotsi kunge come and talk to people, come and share to people. Moboys haanzwe guys, haateereri haanzwi anenge achiti ndichaenda kutaura nevanhu enda unotaura nevanhu udze vanhu chako kuti chii chiri kunyatsokuitika zviri kufamba sei because patane confusion wakuisa nini pataiti
andiona ini ndiona ngangoya kwandira chimwe Sisimeli ndindatoipa tight manje iwe wakazvitinya uri kuseri uko andiona wakazvitinya zvakuita kunge zvinhu zviri disorganized kunge pane chitsotsi anomaona kunge pane chitsotsi chiri kuitika kunge zvinhu zvisiri legit handika ndinoda kutofunga zvakandoti asi people ikadetseredzwa handiziviyo saka panodiwa chinichi asi zvinhu zvokunyepa asi ndendingazazivi ini kuti zviri kufamba sei anomaona saka guys ndiri wrong here ndiuzewo ndiri wrong here guys am I wrong ndiri wrong here guys tell me am I wrong kuda kuhwisisawo kuti ndinyatsoziva kuti what's going on ndiri wrong here because remember zvinhu zvingade zvakatanga mwedzi wapera exactly chiedza ndokutaura zvingade zvakatanga mwedzi wapera anditi vanhu vakadoza kuti next month soka yamachuwa police handi next month vakadoza kuti police yamachuwa but izi chinondibhohwa pana nhingikiri pana more boys unomudza kuti chichidai udai anongoti ndichaita onyarara okontinua kuramba chikudzana zveGreat Hope handika pasina mari kubhadharwa saka what way is Great Hope without money being paid what is money without pasina Great Hope yacho inoshanda sei kana vanasiri kubhadhara right nhasi ngofigwa iwewe next month inofanwa kunge ichikwana 3 months handiti wobva wafirwa iwewe handiti ifault yani iwe wakajoina udhara but mari haisi kukwanisa kuti ibatiwe you can't even pay saka imhosva yani inenge iri mhosva yani vamwe vakutaura kuti anzi ukafona haidayirwe come on guys inini handizodi kuti chede ndozvazvanhu zvikunetsa kuna vanhu vari muSouth Africa mai vazimba when vakanzi vakaita life page vachiti chii oh guys I'm looking out for the interest of the people and I am looking out at my interest evanhu mangwana kusani mai vazimba sisi isandidzokera back andi muri kuona kuti isandidzokera back because vanhu vanovhunduka andimaona inondidzokera back kuti Sisimeli we joined because of you handiti right muri kuona zvandiri kutaura kuti Kelvin denda ndichizivana ndisiri kutaura zvinhu zvakadai so pano ngatirege kungoprovokana hanzvadzi ndiri kutaura zvinhu zvakadai so hazvizivi kuti ndiri palife handika denda ndisiri panapaka tatichizivana ndisina kumira panichitaura zvinhu zvakadai as I am telling you even akauya handiti hanzi apologize yesterday please kupi vakapologiza kupi because isi padiaries atinamboona live iso okay let me call him ndokuti munzwisise what I'm talking about zvinozo backfire me tomorrow and we don't want that andimona we don't want that to happen but Samantha chinoitika nchekuti ndinokona zvandiri kutaura handisi ndokudza ichichi hamene timoda ndikudza ichichi ndotomufondera pano ndototi zvitoita ndotomufondera pano ndototi zvite moboys hanzwisisi anokudza kuti chikakoma moboys go and explain to people what is going on go and explain ndinoenda andisati ndindakangotarisa hauyi kuramba chofondera mudango uri kunetsa munhu animona utango uri kunetsa munhu but yes but people needs to know vanhu ngavaise zvichemo zvavo patebhuru tisolve zvichemo zvevanhu hati ndizvo zvinoita vanhu vari professional tiisa zvichemo zvevanhu handiti vanhu vanoona nezvichemo zvavo zvosolviwa achibvunza kuti nemhaka yei tisiri kudavirwa achiexplaina nemhaka yei mari isiri kutorwa achiexplaina anditimazvona ndo zvatenge tichida feedback kuvanhu I know kuti mahiccups anenge aripo anowanikwa because company iri kutanga animaona but kutaura kuvanhu ndo zvinoitika tulidiwa hamene toda ndikuti chii kana ndichikudza kuti tinotaura but towirirana kuti chiitai izvi but havaiti izvozvo handizotoda ndikusanangure ndichichiri gai ndivafonere muzvinzwire let me call him exactly to pin up tembo vananenge vakajena chitukuziva Sisimeli tichera Sisimeli akaita kupi Christine live yacho makaiona padiaries here akaita kupi live musanduze zvepadiaries because padiaries handina kumuona tough mapepo if I am unprofessional it's okay it's fine it's okay if I am unprofessional it's okay but we have to solve this kuti vanhu vabvunze questions iye achianswer
atina transparent, atina zvekuti kwai kuti zvinhu zvedu zviri transparent, very transparent zvinhu zvedu. Kachiri transparent tinotoya tichitozvitaura ipo pano. Tichitozvitaura ipo pano kana tiri transparent. Ipo tisiri tiri transparent totoya ipo pano ndopa zvakatangira, ndopa tototangira ipo pano. Ipo pano ndopa totozvitaura. Manje yanoona kupage kwake vanhu vakawanda vakajoina pano. This is the answering service for. Vanhu vakawanda vakajoina pano apa. Handiti havana kujoina kupage kwake. Havasi vese vari kupage kwake. Anti muri kunzwisisa. Havasi vese vari kupage kwake. Vanhu vakawanda vari pano. Saka akaexplaina kupage kwake maybe kune vanhu kana 100. Handiti inini vanhu vakajoina ndiri kuvaziva kuti vanotosvika there are more than 10,000 handiti vepano padiaries. Saka kana yaonekwa nevanhu 100, what about vamwe number yairi pano inoona kupi kuti chichiri kuitika? Inoona kupi chichiri kuitika? Inini what we just want kuti saka takawira ndakamukumbira ndofunga 3-4 times mukoma mo boys mahiccups ari kuitika. Let's go back to people and explain. You know better what is happening because ndimu kuita communication. Let's go back to the people and explain kuti vanasataka kutaura kunzoku. People they'll end up talking outside there. Let's go back, but that is still tower. I don't know what Sis Melly ndukuinda. Don't worry, I'm going to do a live in Chida. Don't know what Sis Melly. Avaiti live yachona. Vanozongeta live yavo vakuripatita mabhodi. Murikuona. Saka ipapo ndipo panenge pakuntinetsa manje nini. Andimaona. Ndipo panenge pakuntinetsa ipapo. Maybe ndiri kumhanya regai ndimbonyarara. Maybe ndiri kumhanya. I am being forward. Regai ndimbosiya. Timbotarisa. Maybe I'm being forward. Anditi. Maybe I am being forward. Regai timbomira. Ndaka timboona. Regai timbomira. Because we're near about 2 months. Tukutonesana kuti mkoma mo boys please. Ndoenda nemi pa life pacho. Let's go and explain to people. I'll go with you. Let's go. But ajiti. Alright. Regai nimbomira. Ini maybe ndindu kumanya. Isn't life andakuiona? Anditi. And I believe that ndisiri nindoga. Kune vamwe vakaona. Hands are even less than 100. You see what I'm talking about? You see what I'm talking about? Inini manje phone yangu ndikutadza email messages WhatsApp yangu. Vanhu vari kuuya manje. Dzinongwana ngisazizvo kuvaudza kuti ndopinda kuti chi. Hamukona why ndiri kuinsista kuti ngauye pa live. Because vanhu vanoya nemibvunzo kwandiri inini manje Sis Melly. Animona. Ini achagoni ku explain zvimwe zvachona. Animona. Zvakuda kuti ivo va explain. Andichakwanisi. Andichakwanisi. Murikuona pandiri worried napo. You guys munozviziva vangani venyu vari kuinbox ku WhatsApp kwangu vakamirira maresponse. Ndichingoti get hold on ndibvunze. Vangani venyu? Makawanda muri kuinbox kwangu. Saka ndopa ichasei ndopa ndikakuignore kuti ndisapindure nchimi moti Sis Melly vaya vakuti ignore. Saka ndodi. As much as you can say that I'm being unprofessional, yes. But ini ndikutora zvinhu zvingori straightforward. Ndoda zvinhu zviri straightforward. Zvandiri kuda. Ndoda zvinhu zviri straightforward. So that mangwana anotaura kuti aiwa Sis Melly vakauya one pa live vakataura zvakati. Ibaba 450 people vari pano. Muchataura kuti aiwa Sis Melly vakamboita live vakadai vakadai. I know how this game works. I know how it works. Ndoiziva game reFacebook iri. Ndorizivisisa. Chiazivi kuti zvoshi zviri kufamba sei. Asi kudaira foni. Nditoona message kublutika here. Message ikutika kawani. But ndafana direct ka. Ndafana kawani. All right, let's wait. No, let's wait. Let's wait. Full info yacho avila ndiri kunetsa kuti ndiwane kana nemi. Anditi, I am not bad mouthing Samantha. Ilaive. How can you say bad mouth when I'm speaking for public? I say bad mouth. He knows it's the truth because ndakatovaudza.
I say bad mouth. I'm not even bad mouthing him, but even should never give an answer. I was going to say this muripo, iwaripo. I'm just saying, this is exactly what I'm doing. So I'm going bad mouth. I don't know bad mouth because I never said anything bad. Now what you guys mukunetsa inini ku WhatsApp kwangu. Antika you mukunetsa inini ku WhatsApp kwangu. And you need to know what is happening. Let him come and address issue. Vataure kuti zviri kufamba sei. Let's hope vacheta life yacho ndichatry kuvabata. I want things to be clear. Chete tuli zvandikuda handisikuda kuti mbanzi bad mouth munhu because there's nothing to bad mouth. Handina mbotambira munhu kana ndati itsotsi kana ndati kudi handina ndangoti nini he needs to come and explain to people. Anditi maona chete. But says guys maybe ndamanya let's wait. Handi indombi moziva one ndinoti ngatimirei. Oh ndinuika muzondirangaridza ndini uya ndimozondiyeuchidza imimi madiaries ndamira ndasiyana nenyaya iyi ndamira mozondirangaridza imimi madiaries mozondizokubvunzai ngati nhasi tiri munani April May June ndichazotaura nyaya iyi muna July ndinozotaura nyaya iyi muna July handiti iko zvinotombomira itombomira July ndozodzoka pano ndoti chitaurai zvamaitaura paya chitaurai zvamaitaura paya ndapedza murabo guys andika murabo guys regai tione maybe vachazota back pandiri kana ndaitomubata ndotoita live ndotobaya live button ndinaye kuti uya fast vari kufona vandeva pano kakanakere hello hi Sis Melly. muri sei Moshe ndatizvo Sis Melly ndopepe panoshandawo mabranch ambassadors mukoma moboys ngavatipowo basa anzi mwana asingacheme anofira mubereko ndo panoshandawo mabranch ambassadors at least vanotaurawo nevanhu on behalf of the company yeGreat Hope than kuti zvinhu zvese zvingomirira boss omirira kuita malive at the same time vanoita malive like what you said repatriation vachita repatriation yevafi ngavatipowo mabasa tidedu mari dzakawanda because sort of like wifi tinayo havachabhadhara tichingobatsirana basa ravo richienderwo mberi because zvinhu zvese zvikangoramba boss achiita zvese ko isusuwo vasina mabasa ndo 2 cents dzangu idzodzo. I hope he's going to look into that as well, because nyaya eva nemabasa asitombori mabrand ambassador ega kutaura kwatatakaita a lot of people like vamwe panofanga kutorwa vanogezesawo vanobuda muno mudiaries motikari dzinobva muno zvemotikari anyway haisi nyaya hombe but takataura nyaya yevanhu kuti vangavatorwewo vabve pano apa even vacho vari kuita zvemaagents and what not ngavabve pano antimaona vabve kunoku vachinda kunoemploywa ikoko so that zvinhu zviwanikwe kuti zvofambiswa sei negwara ripi antimaona so far handisi kuziva anyway kuti because mukoma moboys vane problem yecommunication ndo yavanayo. Let me be honest with you guys, moboys has got a problem with communication. No problem yavanayo, vane problem yecommunication. He doesn't communicate. Unozosenda mamessage ugosenda mamessage time yamunotaura kuti muchitaura kudai so anobva ti papinda imwe phone call mira ndingokufonera back. That will be that. Chiri manga muri pakati pemeeting zvotopera vatoenda hauchadzoki ukaenda kuti chofonera back icharinga non-stop. Vane problem yecommunication. Hanzi kuinform akaita iwe Lizzy munhu weyeni anofanwa kuti amainform kwangu kudepartment ini ndakapedza kudara I provided masamples ndikaenda nemasamples ndikangodaro zvandiri kutaura kuti communication inonetsa handisi kuti ndoita sei. Masamples akauya nemudiaries ndakatsvaga mudiaries anoita sample akaita masamples akauya nawo masamples ndakavaforwardira masamples ndamawana these are the samples, let's get the ball rolling. Antika okay ndamawana masamples I'll come back to you. Chikangopera zvakadaro. Hans is always on the road. Not always, Sha. Not always on the road. Vane madrivers havaite zvokuti patricha mabhodhi zvokudaro. Madriver nana nemabhodhi. And ini ndinomboenda not always tekla. Ini ndinotaura navo ndosangana navo ndindozviziva. Not always.
not all. Yes, he's busy, munari busy, but he noticed shokuti amukwanisa kuita meeting nema business associates ako. Munari busy, yes. Zvizvo kuti maybe kwafiwa vanoenda neboys kunomeka kuti chitunhu chabva zvakanaka naka chaenda apa. Pavi ndo vanotanga kuenda, but zvimwe zvese zvinozoitwa nechi ne boys ndo vanenge vakuzoendesa nekudidididi. Anditi saka guys, regai mire kana ndakuvabata chete ndikudzoka navo. Mukakona ndangobata ningirikiri chete. Mwana ndangobata ningirikiri chete ndakuvabata mangwana chewa ndikudzoka navo palive so that vaexplain kuti vanhu vagare vachiziva kuti what is really going. Zvikuru sei vakajoina vai. Zvikuru sei vakajoina kuti vagare vachidi vari kusafe side vachiziva kuti chichi kuda kuitika. Anomaona? Secretary vanaye musikana, but I think ane panoitawo kugumira. Secretary anaye, but I think secretary wake pane panoitawo kugumira zvimwe zvizhinji zvinoitwa naivo. Guys, ameno dzafungwa dzenyu, but ndinoziva zvinenge zvichiitika kuseri, saka inini handizvokuti ndechiniswa nevanhu munenge musipo. Saka ndikaneswa nevanhu straight zvokudaro, ini ndikavati guys uyai titaurirane tidai, vakati ngatiitei totaura, hatichagoni kutaura kwachona. Handina choice guys zvokuti mazofunga kuti hanzi ndikuisa munhu pasi pebhazi kana kuti ndikudi aizvo zvazvenyu wezvo, but ndikungotaura chokwadi guys. I'm just saying the truth as it is. The truth chandongochitataura even chero pavachauya pano chatongozvitsokorodza, because ndini kuneswa nevanhu. It's me are in trouble nevanhu, and vanozviziva ndichivaforwardira message. Can I read some of the messages kwamuri dzandinovaforwardira muone? Saka zvonetsa. Saka anyway guys, morara bo anditika ngoti vanhu nemuchitaura imi musingazivi chete zvinenge zvichiitika, saka munhu anotaura pfungwa dzake. But anyway guys, morara bo, tobatira mangwana. Let's wait for him kuti vazobatika, then tozoona kuti zvinofamba sei. Anditika. So guys, guys, zvamunotaura zvetukanzi taurai kuseri, zvandikutaura takuna communication, mwada kuti nditaure navo kupiko nai guys. Naiwe Patricia Nyama. Kamchitanzi pamunozondozoenda information ndaiwanepi nokuti ndikutaura kuti vane communication problem, havagoni havakuvabati zvandikutaura. Munotaura mukupa phone panongoti I'll call you back zvinopera. Saka ndovabati epi ndizoenda information ndendavabata upi? Ndendavabata kupi? Munoiziva here inonzi communication? Munoiziva here inonzi communication kuti inofamba sei? Munoiziva here? Kana nichingoya everyday mchingoya kwamuri ndotaura kuti ndoya kwamuri nichingotaura kuti ko uyakataura nezvenyaya yasha vanhu vakamirira, imobva mati wobva wati ndichakubata mangwana ndoya futi ko sha kuti I'll talk to you, ndiri busy, I'll come back to you. Zvichingodaro saka ndokubatepi? Ndokwanepi? Come on guys, and I'm not deleting this live because I want him to see this live. And this could be delete. I want him to see this live. Ndokutota away by force by fire. Otherwise, habatiki more boys. So guys,